My name is Tanaka Murray, Zimbabwe. My guitar is Pen Change Radio. Nasi musuwe mufuru na ingunyana 2024 na uzi shure nguwana tisingara maposa. Leshi noo nishirimu na uzedu, President Nelson Chamisa, usangara ni wakuruwe matunu kumaruwa apo wakatatana ni kuparura gwara ijarima citizens. Gambaguru, Farai Maruzani, Mzokomba akaratikwa nizuro. Senator Timba ni ningo makumi matanatu ne ina voramba wali muusungwa. Tochipinda muna uzedu jizere. President Nelson Chamisa wakashanyira nzvimbo dzemunyika nemucheka yaora dziri kumaruwa edunhu rekwa Gutu Mushondo yapera vari mugadziriro dzekuparura gwara idzo remacitizens. President Chamisa vakatorwa mufananidzo vane vakuru vedunhu izvo zvakaburitsa kuti vaive kumaruva vachishuvira vagari zuva resvondo rakanaka. Mashoko atapakurirwa nemhepfenyu yeChange Radio anoti kushanya kwapresident Nelson Chamisa pamwe nemisangano yavari kuita igadziriro yekupakurwa kwebato idzva iro rakatarisirwa nevazhinji. Gambaguru Farai Maruzani Muzokomba, uyo aiva nhengo yeboka reVeterans Activist Association of Zimbabwe VAZ, akaradzikwa nezuro kumusha kwavo kwaMuzokomba kuBuyera South. Farai Muzokomba akashaya nemusi wechishanu kuBuyera. Mugore ra 2000 Farai Muzokomba akakwikwidza musarudzo dzedare reparamende akamirira bato reMDC kudunhu reZishavani constituency. Musha wake uye muZishavani wakave nzvimbo yeupoteri kunhengo zhinji dzaive dzashungurudzwa nebato reZANUPF kumberengwa. Vakazobuda munyika yeZimbabwe mugore ra 2004 vachienda kunyika yekuUK uko vakaramba vachitsigira zvirongwa zvebato reMDC munyika pamwe nedunhu rekuBuyera South. Vakadzoka kumusha kwavo vachishanya mumwedzi wapera ndokuzoshaya nemusi wechishanu chapfuura. Mutori wedu wenhau Kokelani Tsame akataura nemutauriri wemhuri yava Muzokomba vaPeter Zvenyika. Ngatinzwei vachitaura. Zita ndinonzi Peter Zvenyika. Takamirira musha wose wekwaMuzokomba. Ndinoda kutora mukana uno kutaura nezvemukoma wangu Farai Zvoushe Maruzani Muzokomba. Mukoma wangu airarama nomudzimai inovana vatatu, akomana vaviri nemusikana umwe chete. Akarwara kwenguva pfupi nechitatu ndokushaya musi weFriday musi wa5 September 2024. Aibatikana nezvirwere zvinoti BP neshuga. Muupenyu hwake Farai raiva gamba mumusha, munharaunda uye mune zvematongerwo enyika. Farai aiyananisa muri yose zvaigara zvakadaro. Aiyananisa kunyangwe asiri mukati menzvimbo ino. Buyera district yose vanomuziva nekupa mazano emandorokwati. Zvematongerwo enyika akazvitangira kuzvishavane uko akakwikwidza senhengo yedare reparamende mugore ra2002. Kuwina kwake ndiko kwakakonzeresa masaka abayiwe. Izvi ndizvozve zvakare zvakaita kuti atizire kuUK mugore ra2004. Kugara kwaFarai kuUK hakuna kusandura magariro edu isu vekuno kumusha kunyange iye anga asiri mukati menyika ino. Aibatsira mune zvematongerwo enyika kumunhu wose zvake Mbuyera district, kumhuri, kuhama neshamwari zvamunoziva ZANUPF iyo yakanga iine mabatiro aaita mumusha ichiponda vanhu, kuuraya, kudzinga vanhu munharaunda nokudini. Ndinoda kutaura pamusoro pemukoma wangu kuti tarwadzwa mufunge semhuri. Zororai murugare museyamwa. Ndinotenda. Mutori wedu wenhau ataurawo neumwe wevatungamiriri veboka reVAZ vaBlessing Mandava. Ngatinzwei vachitaura. Nematambudziko makuru kumhuri yekwaVaMuzokomba nemhuri yose yeshanduko inorwira kuzvitonga kuzere kubva kuudzvanyiro hwemagandanga akabvuta chigaro nechisimba nekurasikirwa kwataita neGambaguru raMagamba vaFarai Muzokomba. VaFarai Muzokomba igamba raMagamba. Vaiva mumwe wamagamba akaita kuti chimurenga chishanduko chive nezvibereko zvakawanda uye zvava kuoneka nekubatika nekuyemurika mazuva ano. Ndivo vamwe vakaita kuti opposition politics isimuke muno munyika.
vamuzokomba vakabata basa guru kwazvo kubva pakatanga chimuringa cheshanduko. Vanhu vakawanda vaiuya vachinogara kumba kwavo vachipotera, vaisavhunduka mutsindo webete vamuzokomba ava. Vaigara nevanhu vachipotera zvanhu ichirura, asi ivo vaisambotya kuti ramangwana ravo rinonga rakamira sei. Chavaingofunga ndechekuti ko mwana weZimbabwe achange ari papi. Ndosaka vaichengetedza vanhu, nekuti ranga riri gamba guru, gamba raifunga zvekuti nyika inofanirwa kuenda papi kuti mwana wese aenjoye, afare, agare mune zvakarurama. Tarasikirwa zvikuru nemunhu aive nehanya nevamwe uye aikoshesa donzo rechimurenga cheshanduko. Tinoti komanda, fambai zvakanaka, makarwa kurwa kwakanaka, ticharamba tichikuyeukai uye kufamba nenzira yeshanduko yamakatiratidza. Mweya wenyu dai wazorora murugare, lala ngokutula. Mfo, may your soul rest in internal power. Mutaro wedu wenhau ataura navasemba rashe muchemwa, avo vevamwe vakabatsirwa nemushakabvu mushure mekushungurudzwa nebato rezano PF. Ngatinzwei vachitaura. Well, zvandingangotaura pamusoro paMaruzani muzokomba Farai ndezvekuti atisiya pachena mukomana. Maruzani from the inception ye NDC haana mbobvira aita nyaya yekuti ambotsamuka. Akabatsira vanhu vakawanda Maruzani the time yaakamira as an MP weMDC for the first time in Zishalane, where he was contesting na Mbaleko wa ZANPF. He did a tremendous job there. Akanga ari akanga achitoita house vanhu vakanga vachiterorizwa nemurume ainzi Bhikitoro muwo veteran aiterorize vanhu kuma areas akafanana naMberengwa maMberengwa yese east ne west including myself. I was also tortured in Mberengwa ndikatozoponera pamba pake ndakuzotsvagirwa nzira dzekuti ndibude muarea imomo ndichizoya kuzorapwa kuHarare. So many people passed through his house. In fact, yanga itori safe house. Saka zvendingangotaura ndezvekuti haana kucheuka murizo murume. Paakazoenda kuLondon haana kumbobviramira kusapota musangano, akazoshifta zvake akuenda kunosapota wokumusha kwake kubhoera south where I happen to come from. We come from the same rural area which is Muzokomba area in Bwera South. Akanga achingosapota kutrena maagencies up to the time of his death. Saka tarasikirwa zvisingambobviri, tarasikirwa. That's all I can say about Maruzani. Zorora murugare, save la matave. Senepfenyuro yeChange Radio tinoshushikana nekushaya kwavaFarai Muzokomba. Naizvozvo tinotumira mashoko enyara dzokumhuri yekwaMuzokomba, dunhu reZvishavani Mberengwa, Bwera South, pamwe nekuvagari venyika yose yeZimbabwe nekurasikirwa negamba. Tinoti mweya wavo ngauzorore murugare. Nhasi izuva rechimakumi masere nemashanu apo ugariswa mujeri zvisiri pamutemo, pamwe nekusapiwa mutongo kwaSenator Jameson Timber, pamwe nenhengo makumi matanhatu neina kuri kuenderera mberi. Mutemo unoti haizi mhosva kuungana pamusha wevagari paicherechedzwa zuva remwana weAfrican nemusi wa16 Chikumi. Zvichakadaro, nyaya yechikumbiro chavo chokutongwa vachibva kudzimba dzavo iri kuramba ichipfuudzirwa mberi mudare. Izvo zvaita kuti vagare mujeri kwenguva refu. Tichienderera mberi nenhau dzematare edzimhosva, nhasi zuva rekutanga musvondo apo nhau dzakasiyana-siyana dziri kutarisirwa kupinda mumatare. Vaimbove mumiririri webudiriro mudare reparamende vanoremekedzwa vaCosta Machingauta vamira pamberi pedare nhasi. Ngatinzwei zvizere kubva kumutori wedu wenhau. Ini Kokerane Kande weChange Radio ndataura namai Ongaitome nezvezviziviso zvokumirwa pamberi pematare vhiki rino. Ngatinzwei zvizhinji kubva kwavari.
manera akanaka macitizens. Nasuka kupai zvabuda matarezi mosva kubva kuhurufe ya Beru yemacitizens anotera baba wedu vachamisa. Svondorino kubva nhasi musiwa 9 kusvika musiwa 14 tichakupai muchidimbu. Kumatarezi mosva ndokwatava kugara tiri semhuri inoteera vachamisa. Senator Jameson Timba nevamwe vavo makumi matanhatu nevashanu vakasara vari muchitorongo vange vari mudare redzimhosva nhasi uno vari tichinzwa kutongwa kwavo kuchienderera mberi. Zvazobvumiranwa pakati pemagweta kuti vadzoke kudare redzimhosva musi wechitatu 12 gunyana 2024 kwatichanzwa kuti vazobvumirwa here kubvisa mari yechibatiso kuti vatongwe zvavo vachibva kumba. Mangwana chipiri 11 September vaDarlington Mudzonga vanonzi Danzo nevamwe vachange vari mudare repamusoro reHigh Court kuti vakumbire kuti vabvumidzwe kubhadhara mari yechibatiso bail. Vamatingauta vaimbova mumiriri webudiriro mudare reparamende vange vari mudare redzimhosva nhasi vanziwo vadzoke kudare redzimhosva musi wa 12 gunyana 2024. Vekugokwe gumi nevaviri vaya vanozikanwa sekunzi The Gokwe 12 vapiwawo mukana nhasi wekubvisa mari yechibatiso mazana maviri emadhora ekuamerica inova mari yakawandisa pamunhu. Iyi mari yakawandisa zvakare haiwanike nyore kunova kushungurudzwa kuri kuramba kuchingoitwa nhengo dzedu. Tiri kurwadziwa sehurufe. Pavasungwa 65 yavo ndivo vaya pane umwewo musungwa anonzi Nicole Chabata anova mwana wechikoro uyo ari kunyora bvunzo gore rino dzake dzeform 4 ari kunyora masubjects gumi 10 asi achingori mukati mechizarira zvinova zviri kutishungurudza chose dai apiwawo mukana wekubvisa mari yechibatiso nekuti zvikoro zviri kuvhurwa mangwana. Macitizens anokurudzirwawo kuuya kumatare edzimhosva panenge pachitongwa nyaya idzi sekuratidza kuti tinavo muusungwa uye sezvo tese tiri vasungwa veikonomi yakadhakwa yezimbabwe. Rarai munyasha. Good night. Tichiendera mberi nekuongorora nhengo dzeparamende nemakanzura evagari, mutsori wedu wenhau Kokela Mikami akavepo pamisangano yekuparirwa kwemaunganidziro yemari yegore rinouya 2025 munzvimbo dzinoti Kambozuma, Glenfield nebudiriro ayo akaitwa nemugoverana nezuro. Makanzura nevashandi vekanzuro vakatsanangura mashandiro emari regore rino kubva munandira kusvika chipunguru wegore rino 2024 iro rainyatsotarisana nezvemvura neutsanana, mabasa emaoko kutyidzana muguta neurongwa hunosanganisira miganhu muguta. Makanzura akatora zvichemo zvevagari pakuumba mashandisirwo emari mugore rinouya 2025. Mutori wedu wenhau akataura nakanzura Charles Chigadu wekudunhu rechimakumi matanhatu iro rinosanganisira zvidimbu zvebudiriro neGlenview vakati. Makadini, zita rangu ndinonzi Charles Chidagu, kanzura wewadi 30. Wadi 30 nezimwe nzvimbo dzinobata mubudiriro nezimwe nzvimbo dziri muGlenview. Misangano yedu yegadziriro yebudget ra 2025 yakabudirira sezvo vagari vakauya neuwandu hwavo. Taizivisawo zvigozhero nezvakareruka kuguta redu kubva munandira kusvika muna chikunguru gore rino. Izvi zvabatsira vagari kupakurawo mazano euchenjeri unovaka mafambiro seguta. Ndine chivimbo chokuti gore rinouya kureruka kuchati wedzerei sezvo vagari vavimbisa kuramba vachibatirana pamwe chete neguta reHarare. Zvinhu zvedu zvienderere mberi kunyanya-nyanya panyaya dzemabasa service delivery. Ndatenda. Zvichakadaro, Kanzura Costa Mande wedunhu regumi neina kuKambozuma akafambisa musangano uyu zvakanaka. Nhengo yeparamende yedunhu reHarare Central vanoremekedzwa vaLove Mojimo vakapindawo mumusangano uyu vakadaidza veziyesa kuti vapindure vanhu nhunha dzavo. Kanzura wedunhu regumi nenhatu Maichiposuka nakanzura wedunhu regumi neshanu Tafadzwa Machirori vakanga varipowo. Ngatinzwei Kanzura Costa Mande vachitaura. Ini ndinonzi Kansela Costa Mande weMukambozuma. Nhasi tanga tiine musangano watanga tichinzwa mashandiro akaita budget
rekanzu reguta reHarare kubva muna January kusvika muna June nezvakatengwa nekanzuru zvinosanganisira dzimwe mota nemakiriniki akaripewa nekanzuru nematipa akatengwa kuti anga achibatsira kumarara nekugadzirwa kwakaitwa kumoto neJeffrey. Waita zvekare mukana kuti titore zvinodiwa nevagari vekambuzuma kuti zvipinde mubhajeti ra 2025. Vataura ivo kuti tinoda kuti tinge tine mota yedu yemarara inogara padistrict office, tinge tine mapaipi ari reserve ekuti kana masuwa newota zvikaputika vashandi vedu vange vachikurumidza kugadzira. Vakumbirazve kuti vashandi vedu vanoita zvesuwa newota vange vaine mota mbiri dzekushandisa nekuti nzvimbo yavanoshanda yakakurisa zvakanyanya. So ndo zvimwe zvezvimwe zvataurwa nekugadzirwa kwehome industry yedu kuti vanhu ngavapiwe pekushandira sezvo vazhinji vari kushandira mudzimba. Naizvozvo tatorawo mukana iwoyo kudaidza vanhu vezesa kuburikidzana honorable MP wedu Love More Gym. Vanhu vezesa vauya vakanzwa zvichemo zvevanhu kuti tambo dziri kubiwa every day ende vane kufungidzira kuti vanhu vangagone kubata tambo idzodzo vashandi vezesa, uyezve kuti tambo dziri kubiwa dzine kopa. Kosei hurumende iri kuramba ichipa maraisenzi ekutenga kopa, isu tisina any mine iri kumaina kopa yacho. So vakurudzira MP kuti vaende kuparamendi vanoti nyika ngaibhane vanhu vanotenga makebhozi ekopa nokuti ndo vaakukonzeresa kuti tambo idzodzo dzinge dzichibiwa. Uyezve kuti vezesa vatsanangure kuti sei magetsi ari kungoenda zvisina kutsanangurwa. Izvo tanga takapiwa assurance kuti magetsi ariko akawanda, uyezve sei vasiri kubvumidza competition kuti kuitwa vamwe vanoita zvemasola uyezve kuti kunge kuchiprovidewa energy magetsi mudzimba dzevanhu. So ndo musangano wanga uri pakati pedu wafamba zvakanaka, vagari vabuda vakapa zvavari kuda kuti zvinge zvichipinda mubhajeti ra 2025. Tinotenda. Kurwisana pakushandisa mvura kwanetsa pakati pevanhu nemhuka kumusha weBulima muMatabeleland zvichibva pakushata kwemamiriro ekunze kwakaunza kushayikwa kwemvura zvakonzerwa nedutu mpengo reEl Nino. Mhuka dziri kupinda mumisha yePlumtree nedzimwe nzvimbo pedyo nayo vanhu vachitiza nekutya. Kunyanya vekutokwani tichangobuda muPlumtree vakatiza misha yavo kubva kumhuka. Vanochengetedza mhuka veParks and Wildlife Management Authority vakataurirwa, asi kazhinji vanenge vachiti motokari dzokufambisa kuenda kunobatsira ndodza vanenge vasina. Mutongi wekuGwanda Talent Piri akasungwa akamira pamberi pedare kuBulawayo nechishanu panyaya yeuori inosanganisira mari yekuAmerica zviuru zvitatu zvemadhora musi wa4 Gunyana kubva kumurume akanga achitongwa mudare rake. Nyaya yake ichanzwikwa musi wa9 Gunyana gore rino 2024. Izvi zvinoratidza kuti utongi hweZimbabwe hwazara uori nekusatevedzera mitemo. Vagari vekuHange vari kunyunyuta nekuda kweruzha uye mhepo yakaipa iri kukonzerwa nemachinese ari kuita zvekuchera zvicherwa vachishandisa muchina yavo nemotokari. Vaongorori venyaya iyi vanoti nyaya iyi haisi kugadziriswa nekuongororwa nekuda kwehurumende inehuori. Izvi zviri kuitika kuti machinese aya ashungurudze kodzero dzevashandi kubva kunyaya dziri kuitika. Nhengo yeparamende yeHwange Central vanoremekedzwa vaDaniel Molokeli vakatsigira nyaya idzi kuti dziri kuitika kuIngagula. Vagari veBulawayo kuMpopoma vari kutenda Kanzura Rodson Mabuto nevamwe vabereki mushure mekuita kuti bhokisi rinovigirwa vanhu iro ranga riri paLukanyiso Primary School pamberi peimba yekudzidzira yemagiredhi 3 kwemakore akawanda ribviswe. Mutori wedu wenhau Kokela Mutsami akaita hurukuro kubva kuvagari veMpopoma. Zvatinzwei kubva kuna vaAlex Mudzingwa vachitaura. Manheru akanaka vateereri veChange Radio. Ini zita rangu ndinonzi Alex Mudzingwa, ndiri mugari wemuward 9 kuMpopoma Bulawayo. Ndagara muBulawayo kupengo yakareba ndichigara mu same constituency. Ndine mufaro mukuru kutenda kanzira wedu anova anomirira mboma ward 9 mabutweni
Mabutweni number 1, number 2 anonzi Johnson Mabuto pakumira mira pakaita kuti coffin raiva pa chikoro chinonzi Lukanyiso Primary School ribviswe kuna ka boxes in classroom yuma grade 3 hakungaite because pachwano chedu azvifambirani kuti vana vasati vaziva ne rufu wani kwa vaidzidza muklasi mune coffin pachwano chedu zvinhu zvinoyera zvakadaro zvinhu zvinochisa plus kuti zvinoita zvokuti it's like zvine satanism mukati mazvo. Ndinopa mhosva kune vakabvuma zvadaro zvichitika especially the committee vaimirira SDC committee yepachikoro ipapo. Ndinopazve mhosva kune vaiziva nezvazvo asi vakaramba vakanyara SDC zvinhu zvese zvainge zviri mugwara vezivi zvavaiita zvinhu zvazvange zvakanaka asi zvisina kunaka. Ndotenda hangu nemashoko vangu mashomashoma iwawa. Svondo rapfuura Albert Nyambara, murayiridzi akasungwa mushure mekubatwa achiedza kushandura mari yesigipisa kumayusa. Anotarisirwa kumira pamberi pedare ramajistrate musi wa 23 Gunyana. Mari yedu yamuno iri kuita kuti vashandi vehurumende vanetseke. Munhau dzezveutano, sangano remedicines control authority Zimbabwe MCAZ nere health professions authority HPA vari kushanda pamwe nemapurisa emuzimbabwe kuvhakachira nekuongorora makambani ari kuitira veruzhinji ongororo dzemuviri pachena free body scan ayo anoita zvakuzoya zvirwere mumiri yevanhu. Muchiziviso chavo MCAZ neHPA vanokurudzira veruzhinji kuti vasiyane nezviri kuitwa izvi vachiti zvinogona kukonzeresa njodzi huru kana vanhu vakabatwa nezvirwere zvisiri izvo. Change Radio yakaita ongororo yayo muguta reHarare ikaona kuti makambani ari kuita chirongwa ichi akafararira muCBD. Munhau dzekunze kwenyika, mukuru anoona nezvekupfuurwa kwemiganhu yenyika vajoakim stamp vazivisa kuti Germany iri kuziya nyaya yekugadzirisa zvikumbiro zveupoteri muRwanda ichishandisa zvivakwa zvaimboshandiswa neuk kudzosera vapoteri kuafrica. Muteri wedu wenhau anotipa zvizere. Chanzela wehurumende yegermany iva Olaf Scholz vaita mubvunzo neurongwa hwekunyorera tsamba dzevanofamba vasina tsamba dzekufambisa pasi rose. Apo hurumende yegermany inoti haina urongwa hwekutumira zvizvarwa zverwanda zvisina matsamba ayo anodaidzwa achinzi maaslam. Urongwa huripo pakati peuk nerwanda rune chinangwa chokukurudzira vachibvisa mutemo vevanofamba zvisiri pamutemo uyo wavanoti deportation wekudzoserwa kumusha. Izvi zvobudiswa nehurumende itsva yegermany, chidindo chinopa umbowo chebasa richaonekwa neun refugee agents asi pachine gakava rekutsvaga kuwirirana nedzimwe nyika mukusabatidzana koisa gakava mutsamba yakaparurwa. Apo uk iri mbishi kutsvaga nzira dzokudzosa mari yakashandiswa muurongwa kwaishandiswa kare hukumiririra avo vanotora maaslam kuti vagare munyika dzakasiyana. Ndakamirira Change Radio muHarare, ndini Kondo Sambera. Mune dzemitambo, zvikwata zvezimbabwe Premier Soccer League zvinoti T1 FC neRNL Movers izvo zvakatarisana nekubudiswa mumitambo yenhabvu zvatadza kubudirira pamitambo yazvo masikati ano. T1 FC iyo iri mumakwikwi ekupedzisira yakonewa kukunda Greenfield pazvibodzwa nekuda kukwanisa mapoints akakwana. RNL Movers ndiyo yaramba yakasunga muswe kunyange zvazvo Macheke naChivandire vanga vachikwanisa kunwisa mabhora muchikamu chekutanga naToto Banda akazomwisawo rimwe.
kushipedzisa nawo yainoi misoro yadzo zvekare president nelson chamisa vosangana nemakuru vematunhu kumaruwa apo vakatarisana nekuparura gwaraidza remacitizens gamba guru farai maruzeni muzokomba vakaratidzwa nezuro senator chimba nenhengo makumi matanhatu neina voramba vari muusungwa makateerera kunepfenyuro yechange radio tinokutendai nekuteerera kwenyu kubva kwandiri dzizingaramaposa nevamwe vose vechange radio tinoti chisavai.